Right. Tiri pana pabechnaf bridge ndo pana Uncle Saint anditi the only Zimbabwean uncle. Sekuziva kwenyuka takaita problem nezuro nemotikari yedu. Keda ari kupi? Keda uyu ndikeda uyu ndiye makanika watati naye nezuro uyu. Akatibatsira mukomana yeye kuti tizowana pekurara. Anonzi Keda. Right. Panapa tazoita muzukuru wangu abati aiwa rega tinoona kule. Muzukuru zviri kudidi? Zviri right kule. Handiti? Vaudze kuti iwe unosotera motikari uri papi kuitira kuti angoita problem che. Panyadzi kule, panyadzi patownship chaipo ndo pandizi. Handiti? Any problem tokubatsira. Any problem une motikari. Gara wavaudza futi phone number. Phone number is 0774 428 639. Handiti? 24/7. Aiwa vadzokorodzere futi namba 0774 428 639. Phone isikadzimi. Phone isingadzimi. Dzimwe zveshuwa. So kana ukasvika panyanyadzi ukada kugadzirwa motikari wangoita any problem uri around area idzodzo. Handiti kwananhedziwa uri kwaMutambara, even uri kuChipinge, bata nhamba dzemuzukuru wangu zvobva zvatofamba. Kwazoti wakasvika pabechnaf kana zvichinge zvakuitira pabechnaf ukaona kuti nguva yafamba, handiti ukazobata Keda uyo vaudze phone number dzako iwe. Keda vaudze phone number dzako. 7745895252. Uri umhanyire kudzokorodza. Alright. Ndajara phone number. 077 45 89. All right. 252. All right. Mandibata opposite hospital, Bajula Bridge Hospital. All right. So ngangoti Keda muri pamusika parenga unongozwa kuti ndiye kako. Seri. So ndoti mradinaro kunoku ndichida kuti thanks very much guys. Thank you so much for your unwavering support. Basa renyu richienda mberi. Handiti tichakuudzai pandine tichifamba kuti tave papi, motikari yedu yave right. Aiwa team, thanks very much. Thanks very much neyo support. Thank you so much. So from Uncle Saint tiri pano pabechnaf tobva tati much love.